Saka bebika ndozvataura nambuya kumusha hanzi tara arifana mbuya kuno kutombogara naye apedzise chikoro ananga kuzoti akasiyira panzira last time. Wakataura but apa zvakutorevo tikati kutofanira kutsvaga imwe imba because tete vachona vakauya tinogara navo seko tichigara mu1 room. Ipapo nepoint but manje mbuya wangu achitoti hanzi arotokwira mangwana chai basi achitouya kuno. Zvamangwana gogo vanogoti vauye mangwana sei isati anyatsorongeka? zvimachembera uzvizive kana watotaura dai vanenge vatopedza zvekuti zvichazoitira sekumberi zvinenge zvatosarira isusu. Anyway I think apa rega ndotaura nalandlord tinzwoti havakwanisa kutiitira plan here kuti tete vacho kana vatongouya vatombofanira kurara nevasikana vavo muspeyo. Zvinoita here izvozvo hazvizotipe pamutauro? Pei mama vanotozvinzwisisa izvo. Unombozwa kuti takangokura katichingoti kana vaenzi vakawanda pamba so munotongotaura nemanext door tokuitirai plan. Zvinhu zviri normal izvo. If you say so. Mangwana. Tete. Tambire. Uchitambire. Titambire. Ajani. Kusvika uko. Kureri. Yuhi, hamuna kurasika. Aiwa, tatosvika. Ipapa. Zvinoona tete. Mafamba mushere. Hamuna kurasika. Ndatomborasika chaizvo. Ipapa ndatozobatsirwa nemwe musikana azondiperekedza kusvika pakanzira kanouya kunomuona ndinaye uya. Kunorasa uko maiguru. Sorenyu tete. Asi mugonaka. Hanzvadzi dzenyu pandakamuti rega ndigoita zvokuti pamwe ndikutambirei. Akatoti hanzi tara akangwarisa zvisingaiti hatomborasika kana. Asikaoneka ndimatosvika. Maiguru chero ine muromoka hauzodzungaira unyerere. Aiwa ndizvozvo. Saka pa ndokuitira iye raisi here kana kuti ndotoita riri sadza chairo? Chero maiguru dzara isarudzeka chero chamai mabika. Aiwa ndizvozvo. Saka mutembere mawasenyu ari sei? Gogo vanofara zvavo vanga vachitokusimbisai. Handiti? Aiwa ringaiti bike.
chete mazuva ano kuno kwacho kune kabhizi kakabva kangoitika so mukati ndinenge chida kuregera kuya kumusha kuzonawo vamwera kumai asi kabhuda asi maexcuse ama kungoita hai shuwa 3 months dzese makangoti zi nemuchiti kumusha kuti tiri kufunge asi tara kumani kubhotora kunge ndakava ndatomira kana kutumira mari dzacho mari yemagrosari yange dzirusvike bhudhi mari haisi imimika munoziva kubva pamakaroora mudzimai wenyuka makabva matotikanganwa kuti furatira chaiko chaiko hamuchatombobatike chinzwa zvawakutaura manje but at least andowauya zvakatosiyana teteka ini ndakunzwawope saka paka andei ndinokuwaridzirai ndokuratidzai kuspeya kwamucharara nevasikana imi mirare yenyu maiguru ini ndichinombotandara nabhuti edwina timbokurukura ko hamukwanisi kuzokurukura makuseni here kwakachena kuapa dzato kuma11 kapo and futi mangwana kaiweekend hanzvadzi yenyu inenge iri off monyatsogara maiguru imi problem yenyu mburi papi chaipo ingawanda tirarei wana ini ndogona kungowaridza pasi apa nobva ndangorara munomu imi mirara yenyu tete zvichiita here izvozvo tondowaridza okay handiti unogona kurara zvako rega ndimbotaura nehanzvadzi yangu kuti edwin muziya mbudzi yakabereka yakabereka yakatobereka izvozvo mukaka watinondomwa wetii mukaka wembudzi iyoyo kugogwa iti zvipfuwo zviri kufa aiwa zviri kufa ihuku dzanga dziri kudyiwa nerova mbira yanga yanetsa mumatanga ehuku kwatigira mukaka iri manje ndinomboya nemukaka iyi ndakati pamwe munoda kaiwo unenge wakagadzirwa vemumasupamaketi makoti mamuka sei mama ndamuka yangu wamuka sei ndamuka kune zuro wakazoita sei asi tete wakazodzokera kana aiwa kungoti takazotandarisa saka tete vakazongobatwa nehope mumba manheru mbva tangoti rega tingowaridzira pasi saka varara zvavo mumba imomo ndokwa zvikazosvika ndakanetseka unoziva ndikati asi tete vadzokera kana kuti pane zvisina kubafadza mumba mevasikana aiwa kana makaita basa mama nhasi vanouya alright ndokona ndadzoka alright sakatari wakazodhizida kuti uda unoita here kuchikoro nichiona ndazoenda kucollege kwacho ndogonoita dressmaking asi kana ndikasvika ketana nyirikoka ndogonoita iyoyo naitete mama musati matombodhicide kuti muda kuita chii hanti munoziva kuti pamunopika macourses apaka ndo pamune muchitotarisa kuti muda kuzorarama muchiita chii in life kona maiguru imi makambonyatsoitei ungoni makangogara wani muchingochengetwa namukoma wangu panapo tari maiguru vako ava vakaita makombiyutas avo kuti havasati vada kutanga kutsvaga basa vagoni zvavo vane varume hanti vanenge vachingochengetwa ipapapa vanenge vachingosenzerwa vakangogara izvi zvita semoni nomuchiti tii chingwa mazai nyama magaka neizvi zveyelo izvizvi amen naitete saka muri kutoona mazai waya serugare imimi handi mukonoti isusu kutogara muwandu mukudai so kunozoti hatina mari here naitete munoziva vanhu vane mari zvesoka vanenge vakagara mumazimbawo mahombe kudai so saka ro kutosvoda murume ari kukuchengeta kao bebi wakudaro akoma ndo zvinonzi chawawana idya nehama mutorwa nehangano taura henyu sisi
Zvakaoma shuwa. Aiwa, nemanyatsofunga kuti muda kuitei pamakosi apa checho. Naiwe zvaari mashura. Saka undodzodzi tete rako iroro riri kuramba ichirara nemi mu1 room imomo. And Edwin sees nothing wrong with that. Unoziva pipi soka. Apa pato ne 2 weeks. Unoziva even landlord wepamba pangu vakasvika pakuvhunza zvikanzi ko tete havasi kuuya kuzorara nevasikana sei. Ndakapedzisira ndatongoti aiwa mama takazongodivhaidha room. Ndatoona kuti nyaya yacho haisikana nekutsanangurira. Unoziva kuti kana iwewe chaiende kutsanangurira nyaya yega dai kutombozva kuti zvandiremera sei soka. Rufeneko wakasitanga rini nekuremera kuudza inini chaiye nyaya. Iwe saka uri kutii? Ukondiudza here kuti uchavasiya muchiramba muchirarama muraramiro wamuri kuita uku? Kwaivo vakabva seko kumusha uchizoti munogara mu1 room kuti iwe uzogarako? Muedzo wacho nakaoma shamwari. Ko handiti Edwin akapromotwa kakubasa uko, saka kamari kakuitawo nani, zvinhu zvaakuita nani. Mai mwana handizivi kuti inyemwei, kwakubata foni kwakufonera ivo mbuya vake kumushoko, kwakunovaudza zvese nemo. Ndo pakabva patobuda kaurongwa zvikanzi saka musikana akutokwira auye ikoko motomutsvagira zvekuita kutaundi ikoko. Muchirongerwa zvakadaro nambuya ivavo here? Kwaivo havasi here kuti muchangoroorana? Vakutokupai mutoro wekuchengeta tete kare? Unozotika handi ndo ukama hwacho. Izvi zviri zvekuti vachengetwe nehanzvadzi yavo kana kuti vaendeswe kuchikoro. Ina handina kana problem nazvo. But pipika tete tare vari rafu. Unoziva vanogona kungondidira rafu ndakavarirwa soka over a simple matter. And Edwin anonyatsotarisa so onyarara zvake oto ignore like it's nothing. Ende iwe ofu waramba wakanyarara. Ruvheneko ka inini zvanateteka hai ndo zvandotoda manje. Izvozvi kana uchida handi yekumba kwako ndimbonyatsonovaonesa ka kuti zvavari kuita zvikwezvi hakuna zvakadaro. Aiwa pipi shamwari no. Apa ini ndatongokuudzawo zvangu kuti nyaya yeka imbotongondisiya mupfungwa chaimo. Otherwise aiwa zvekunoita pamuromo nawo kumba kwangu handisi kudangu. Aiwe. Saka ndiudzi naEdwin mukurara sei? Mumba mune munhu imo. Amai. Hapana. Izvezvi zvindakanzi nditsvage 2 rooms. Apa ndanzwa nekutenderera dzimba dzacho hadzisi kana kumbowanika. Ndika ndinotokubatsira kutsvaga. Koza zvazvikwezvi. Pakazvikwezvi. Ipapa padai munamato wangu dai imba yacho ndangoiwana plus izvezvi kuenda kumba kwacho nekoko BP neuko stress dzega. Wangoramba hako dai wanipa inini mukana. Kondorubika. Ko meguru wako endo? Sera sei mukoma. Meguru wabuda kara vanzo kunoona shamwari yavo here. Saka nangoti muriwo zvaurimo rega ndibika ndingafika nenzara indine maoko. Okay, watogona. So rubika chimaja. Chicken. Ndoita inidovika yaunofarira. Ita. Asina Edwin. Unombondifungawo here. Mazechitari. Ntomboda kuvanzira sha. Zvandonyatsofila chaizvo ka. Ko baby watodzoka? Ndadzoka kudhare. Ko wangoenda kupe? Unokusiya muenzi wedu achibika manje. Muenzi ane 2 weeks. Naitete, mungatonzi muchiri muenzi here? Pamwenye kwanyamukushise vaenzi. Asi isusu kwedu muenzi chero akaita gore anongoramba ari muenzi chete. Chise yenyu ndipedzise kubika kwacho. Rakidza yenyu meguru. Noti recipe yacho ndoda kubika hamutomboigoni. Irecipe yerudziko yeyo. Baby. Wasiye vapedzisa ndotosvika vatotanga kubika. Teteka. Zvazvinotonaka nei. Indasingazviziveka kuti chicken inotoiswa dovi nemi. Maguru. Koma akurira mutaoni kai. Manje kumusha kuma recipe tinenge tine hobo. That's your favorite yemurumo nyika. Ne baby.
kwese zvinombopera kwandudza kudaro. Ndeza kuti marecipe izvezvo hauzvigoni izvi. Apa teteka, I think dai makatoita zvenyukosi yecatering. Pane dressmaking yamakatorai. Meguru. Kwa munoti kusona kwacho handigoni here? Hembe dzese dzatakakura tichipfeka ndindaidzisona ine. Saka you're multi-talented, sure. Mvura. Maria, ndakufanira kuti ndichienda inini. Ndine very important meeting yandinayo kuseri kusaka pakaipa. Siroka mafuta musana. Dai. Chiruzora mafuta musana nanasi. Musoda ngondinetsera. Nyama. Ndakuza ndine meeting yandinayo atora. Kana uri bore ndanide kuzora mafuta. Unondo ndinetsa. Ndongona uno meeting chete papa. It's all done. Nini, you can buy. Baby, don't want to change them. It's terrible. Okay, bye. Have a good day. Bye. Maswera sei mama? Ndaswera hangu makoti. Waswera sei? Taswera. Taswera. Makoti. Nanchikutarisa mazuva esai. You don't look happy. Kochi? Hapana mama. Aiwa wasati hapana. Ndokuziva kaini. Ndotokuziva zvekudaro. Kubvota kugara panapa nemurume wako. Kotete vako. Vari kudzokera rini kumusha? Vachiripo ava. Ungoti vane kakosi kavari kumboita pacollege pressa. Kungoti iwe haudako zvekutaura taura. Asi maitiro ari kuita tete vako nemurume wako tikumaona inu. Sei vasina matyira nemukomo wavo kudaro?
Mama kungoti vanhu vakakura vese vakangonyanyojairana. Kwete zvekuberekana zvavari kuita chiona vachiberekana. Iwe ubva utangogara panapa nemurume wako asanda kuona muchiberekana kudaro. Kana newe hazvikuvhundutse. Hazvikuvhundutsewo here. Unoziva ndamboda kuti hasha so. Ndibva ndangoti rega ndimbotarisa ndione kuti zvinosvika kupi. Iko zvinozvifunga kuti takutopinda mu 2 months and Edwin akutonyasoratidza kuti ato very comfortable nesituation iyoyi. Ruvhenekuka. I think ukurera chirwere. Hakuna here hama yake yekuti unogara naye pasi uvatsananguriro izvi hazvisi health izvi. Iwo kambuya vaweva. Apa atezvarangu kuti ndivatangeka avatomboonani zvavona ambuya vavo. Endeka vanenge vakungoti handiti vana vakarerwa nambuya. Atezvara vapiwa. Baba vavo vari koko. Varimo mumusha imomo masi kuti ungoti kavane imwe munhu. Saka kureva kuti pakashaika amwene vako ndopakabva patorwa vana Edwin. Unoziva nyaya chindonetsa kunzwisisa so. Ndakamboedza kubvunza gogo ivava yakangotsikwa-tsikwa. Ivo gogo vanenge vachingoti ava vana vangu nekuti inini ndindakavasirwa namushakabvu ende ndindakavarera. Edwin kuda kutanga kumubvunza nezvaamai vake haatomboda kana kuzvinzwa. Asikaona Karu, nyaya yako kai I think kuti kana ivo tete vacho vachiita kuti ufile uncomfortable pamba pakoka. I think you should confront Edwin. Tete vaenda nokuti wona kezvozvo uri kuti iwe na Edwin wacho amuchataura zvokudaro ende iye he spends more time nehanzvadzi yake. Chirudzi ichocho. Unoziva kuti ndakambofunga kuti maybe I'm seeing things kana kuti ndinda kungotsvaga zvinhu zvisipo. But unoziva ipapa ndatobvunzwa nalandlord zvikanzi chii chiri kumbonyatsonetsa pamuri. Hanzi nekuti magariro amuri kuita tiri kungoona magariro amuri kuita natete venyu panapaka haasi health. Asi wewe wangochimirira kuda kuudzwa nalandlord kuti izvi hazvisi health izvi. Tete vanozorana mafuta kumusana nehanzvadzi yavo. Chirudzi. Dai vari vana vakakurira kumasabhabha taita haiwa chirungu. Zvino vanhu vakakurira kumaruzevha ukokoko. Izvi hazvikwezvi. Unoziva handichatombozondoita sei unoziva Pepe. Ndatopererwa so. And inini zvekuti ndinetsane naEdwin nenyaya yamadzakeka ndo zvandisiri kuda izvozvo. Apa pakapa ndipo pekutonetsana naye manje. Euzi ndipe inini basa ndiuye ikoko ndimbonyatsovabvunza kuti chirudzii chavari kuita ichi. Rega ndimbonyatsofunga Pipi shamwari. Ngambofunga nezvazvo then ndozokudza. Saka sezvandiri kutaura izvi kuti hazvina kane basa. Zvese zvamuri kuswera muchiita panapa izvi hausi kutomboona kushata kwazvo. What do you mean by that? Saka ndichabva muzowirirana nesister yangu panapa handiti? Baby, kuwirirana yes. But kutaura chokwadika, right now I'm up to here nezvamuri kuita panapa. And ndikada kuti nditaure, unongondidismissa. And I cannot even say anything mumba muno because Tete is always around. Okay. Problem ndaiona. Saka iwewe chawasangoda kuti sister yangu iwe panapa handiti? Hauchadoti agare panapa. Aiwa, yes or no? Handiri kuona zvaunoita kaEdwin. Iko zvinozwa kutora nyaya uchiisa kunegative. Yet all I'm asking is kuti izvi zviri normal here? Is this normal? Indiri kungobvunza zvandiri kuona zvitori obvious. Kuti iwe unogara kwamudhura panapa iwewe. All because of sister wangu inini. Hauchamuda panapa handiti? It's obvious kuti hausuda kuti nditaura how I feel. And ndatombozvifunga kuti izvozvo tichapesera takutonetsana nenyaya iyoyi so. Alright. Chikudo chese chaunotamba nasisi vako ini ndiripo. Hazvikuremere. Kana landlord chaiwo ka vakutoti vari kutozvionawo kuti mune landlord. Kuona chii? Ruvheneko. Makuita basa rekugara muchindinyeya pamba panapa handiti? Nemunhu wese futi. Handiti? Kunyeya kwekuita seko. Iko zvinozvi we haven't been sleeping together for almost 2 months now. And you don't see anything wrong with that. Imhosva yani iyoyo nei? Andakati enda unotsvaga imba. Wakaitsvaga here? Hausi kuda kutsvaga imba yacho. Izvo zvokatoitira retesa ndorambire chii?
ndiwo suri kuda iwewe. Utombonzwa zvauri kutaura. Problem yedu iwe uri kunyatsoiziva ende ndo yauri kuramba kudiscussai. Handiti tarisai is our problem. And you know what? I think akufanira kumbodzokera kumusha kusvikira tawana imba yacho. Kuchikoro ke ungosiyira ake panzira handiti ufare. Chikoro chipi? It's a course, Edwin. She can always come back and pick it up anodzoka ipapo. Iwe uri kunzwa zvauri kutaura zvichimeka. Tari, are you okay? No, musoro kutema. I think he might get in jail. Iwe, uchiri kutemwa nemusoro wako iyoyo? Ndifunga kuti wakapera udhani. Don't worry, handiti. Chigara pasi ndotsvagira mapiritsi. Chimwa mapiritsi aya ari strong manje unobva wapora ipapo. Chimwa netii chirudziye. Mukoma, nasindokwanisira rara pamubhedha namaiguru nokuti pasi apa dustika I think ndori kutondowedzera musoro and ndine ndoda kutobatwa nefloor. Oh, no, it's okay. No problem. Don't worry. Ukajungwa uchangwara tikaita usaziwe rega vasaziwe rega tiwandise ticherere pasi vasati pwe rina manyanga riputiru parinobuda nonyura zvatakavhara chavhura zvatakafushira kuchanayo cheta mepo zvichabuda pachena Gogoka. Chinoredza chacho ndechekuti Edwin hatomboda kuti taure nezvenyaya. Ipapa pakutouya kwandaita kuno kudaisoka handina kana nekutombotaura. Saka wavasiya vari vese kumba ikoko? Edwin aenda kubasa, tete vaenda kucollege kwavo. Asi newe Mapoti, chinokutadzisa kutsvaga imba chiko. Handiti haushandi unongoswera uripo pamba? Saka naye mbuya, panyaya yese yandakuudza iyi, nyaya yemba ndiyo yega maona yakakosha. Aiwa, handiti ndiwati tarisai anochinja Edwin arimo, tarisai anorarama one room medu imomo iye arimo. Saka imba hombe ikawanikaka, nyaya yenyu yagadzirisika. Gogo, tete naEdwin handitombonyatsovanzwisa kuti vanotombonyatsofunga sei. Zvinoitawo here kuti hanzvadzi nahanzvadzi vanotamba chikudo kusvikira pakugarisana pamakumbo. Nezera ravo rese iroro. Vanhu vakuru vese ivavo. Kwewe kumba kwenyu hakuna hanzvadzi dzawoitamba nadzo chikudo? Tiri vadikika asi ambuya takura kudai so munoona zvichiitawo here izvozvo. Edwin akaroora. Munofunga kuti ndinonzwawo sei inini? Handiti ndo zvatosvika pakundisvitsa kuno? Aiwa, manje vana ivava vari vaviri vakangokura vachingowirirana zvavanoita izvozvizvi. Ndo zvavaingoita kubvira paudiki hwavo. Hapana anovaparadzanisa. Zvino iwe Makoti muroorwa mumusha, ndiwo oda kuuya mumusha munomu oda kuparadzanisa vana vanyamoni. Ndikukuona pane nyaya yako. Godo. Aiwa une godo. Godo chairo ndorakakubata. Haudi kuona Edwin murume wako achiwirirana nemwana wamai vake? Ambuya, handizivi hangu zvamunoreva ipapo ka. Asi ndandatouya kutoti mutondibatsirawo. Ndandafunga kuti tete vambodzoka kuno kusvikira ndaona imba yakasununguka yacho. Saka udawo mudzinga kumba kwako? Inga ndati vanodzoka wani kana ndawana imba. Edwin ari kudziziva here pfungwa dzako dzauinadzo idzi? Wakamutaurira akagoti kudi? Mbuya mukatoona ndauya kudaisoka zvakutorewa kuti mimi ndimega mato solution.
manje ndichatombotanga ndanzwa Edwin wacho kuti anoti kudii nenyaya iyoyi. Anoda here kuti mwana wamai vake adzingwe pamba pake asina chaatadza? hanzi hapana chavatadza. Iwe vakanyatsokwana here mbuya ivava pazvese zvawavaudza? Ndo ansa yavo iwe. Unoziva kuti ndamboda kuvanyatsovadira rafu sombuya ivavo soka ndazongozvidzora ndikati rega ndichengete mashoko angu mumwoyo mangu. Unoziva ipapa pandakaita kunonzi kudumbirwa zvekuti kana kumba ikokoka handitotombonzwa kuda kutokuenda ipapapa. Asikana iwe zvichazoguma nekupi? Kureva kuti kautori pabarike iwewe. Iwe kana Edwin akuburukira hanzvadzi yake pamubhedha, iwe ukati vanhu ava vasina. Hey, Pipi, please don't even go there. Usade kuisa pfungwa yakashatodaro so mupfungwa dzangu handiti. But uchamatyira kwatete vakoka yo ukunotyisoko. Hanzi kana ivo mbuya vachona vana ava vakakura pamwe chete vaingogara vari 2 pamba panapa ndosaka vachinyanyowirirana. Asika nyangozvo aiwa I'm beginning to hate it. Aiwa you better hate it. Saka Edwin akatoti no zvatoendwa. Ipapo ndo patonyatsoonetsana manje. Kana zvirova kuti ndototuta ndorongedza ndoenda kweduka, aiwa ipapo ndo pandotonyatsoenda. Aiwa uchiendeswa kupi? Nani? Natete. Aiwa pane zvimwe amai mwana. Vana tete ndokutodhila navo hands on amai. Kutotanga nekuisa maboundaries okuti varare muspare malindlord. Izvezvi tarisa kuti iwe papa hausi kurara nemurume wako noda kuti ivo vanongoramba varipo chete. Saka iwewe wakaenda kumushani zuro kunodza mbuya kuti achadotara gari panapa. Edwin kana uruda zvekupopotaka then hapana kwatiri kutomboenda. Hapana point yekutaura nyaya iyoyi. Ari kupopota ndiani apa? Kukubvunza zvinhu zvawakaenda ukanotaura kuna mbuya here ndokupopota kwacho? Unozotika apa hausi kana kutombonditeerera Edwin. Point yangu chaiyo hausi kana kutomboda kuinzwa. Kuteerera kuti chii kwakomana? Nyaya yako iyoyo kuti wakavenga sister yangu panapa ndokuteerera kwacho ikoko. Ru, unomboziva takatambura sei here isusu? Inini, Tari, nambuya pakafa mumzi wedu kumusha uko. Unoziva takatambura sei? Do you know that's the only family that I have? Unoziva? Saka fact yekuti mimi makakura mchitambura. Now I have to suffer this indecency. Edwin, we've been married hardly a year and we don't even spend time together. And it doesn't bother you. Akomana. Saka ndorasa hanzvadzi yangu here naye akomana. Ndomurasa. Oh. Okay. Ndatonotika apa papana kwatiri kutomboenda nenyaya iyoyi. And iwewo kana wati tete Tari varamba vachigara panapa and making me uncomfortable in this house, then I think rega ndimboenda umba kwedu. Sheti enda kusendera nhasi. Manje mufanira kutoitry. Nosesa chindaita kugesa. Tari. I think we need to talk. Alright, Mka. Masikira sei my girl? That's good. Baby girl, I'm sorry. Unaona chii? Unataka kuongea umusha usinaondodza. Wangoita zimsoro wako pepe. Ndosaka ndakafreak out. But truth be told, I don't want you to go. Imarriage ipi yekuti mukangonetsana 2 minutes muna kutota kuenda umba kwake man. Edwin, maybe ukandipa one good reason yekuti ndirambe chigarira panapa. Maybe I'll stay. You're my wife. Ine ndokuda. That's why I married you. But you love your sister more. Edwin, unosvika pakuburuka pambedha iwo kuti sister yako irare pambedha iwo wotorara pasi, and you think that's normal? But she was sick. She wasn't feeling well. Still,
So kana uchititeta havasikuendavo ka then baby that day paukaenda kumusha ka ndaida kutokudza good news before gogo vafona. Baby, takapiwa company house fully furnished. Skatari doesn't have to go anymore because the house is big. Oh, okay. Come on, babe. Aren't you supposed to be excited? Isn't this good news? Plus, Urwanachi, problem solved. Is it? Asipani mwenye yandisiri kuziya. Saka zvese zvanuri complain apa hausi kuzvinzwa. Kaitiro kaunoita panapa nesister yako hausi kunoti kanondibata. Iko zvinozvi sister yako inosvika pakurara pamakumbo pako ivo achiti ane period pain. And you think that's proper? But babe, ndakuzoti nomakore atakaita ngwana. Oh, so it's a no. You're not willing to change. Sadaro mdiwa. Don't worry. I'm going to put boundaries, and it. Cherno. Come here. Oh, yeah, there. Love you. Funga zvakanaka ukajungwa uchangwara dzekaita usaziwe rega vasaziwe rega tiwandise tichere pasi vasati kwe nyatsofunga funga zvakanaka ukajungwa uchangwara dzekaita usaziwe rega vasaziwe rega tiwandise ticherere pasi vasati kwe rina manyanga riputiru parinobuda nonyura zvatakavhara chavhura zvatakafushira kuchanaya chedza mepo zvichabuda pachena rina manyanga riputiwe parinobuda nonyura zvatakavhara chavhura zvatakafushira kuchanaya chedza mepo zvichabuda pachena. Chipini jo makuna
Naitete, kumatorera hembe dzemurume wangu muwashing basket. Ko what's wrong nemutendi wacho? Handiti dzine tsvina. Enda ndagara ndichida kutoitawo washing. Oh. Saka muchipa masarudza hembe dzehanzva dzenyu chete. Ko dzangu mazisire? Saka kuti inini manje Ruvheneko ndokowachire hembe dzako. Kuti uri kuitai? Imi Teteka, mukwani. Manzwa? Saka mukona zvamutotora izvo zvine musoro? Ha? Munomboziva kuti panapa pamba pangu nahanzva dzenyu. Saka zvivindi zvekupinda mubedroom mangu muchisarudza hembe dzemurume wangu. Mashtora? Iwe siyana nini wanzwa? Handiswera zvepamuromo. Pane kuti utende kuti ndikukuitira washing. No. Nhasi muchandoudza kuti zvivindi izvi muri kuzvihodha kupi? Imi Tetemi, munomboziva kuti ini ndakunyararei panapa for so long muchita zvamunoda just out of respect. Panda kuti unototika maguta kunyarwa manje. Saka pa zvese zvamunenge muchiita izvi mune kunyatsodza kuita sei? Kuda kundirambanisa naEdwin? Chero zvawafunga Ruvheneko. Ndatisiyana nini? Aiwa, manje nhasi handizosiyana nemi manzwa hatisi kuita izvozvo. Sei muchitoita sezvinonzi tiri pabarika panapa imini? Hunhu iwoyoyo. Imi, munotomboziva kuti hanzva dzenyu inotongonyara kungokuudzai kuti imimi mune hunhu hwakafumuka panapa. Sei musinganyari? Hunhu hwakaita sei? Hwakafumuka. Ende nhasi mukasandiudza, mukasapindura sezvandiri kukuvunzai nhasika, Tete ndambokugadzirisai makajedzwa stereki nimi. Unobvunza murume wako kuti ane hunhu hwakafumuka pakati pangu newe ndiani? Iwewe ndiye une hunhu hwakafumuka. Unoswera ukisana nemurume wako pamberi pangu muchita kurarirana kudai paraundi. Bvunza mukadzi wako. Adirova. Bro. Ko angachikoro here? Ndatibvunza mukadzi wako. Edwin, ndozvamukuita panapa nemukadzi wako. Ina kana musandideka ndodzokera kumusha kuda gogo. Naitai, kondokwa zvatosvike. Ava Tete vakanoda kudzokera mushaka vasiye vaende. Ndavarova. Ini ndaneta nekuswera ndichidirwa rafu panapa nemunhu wandinopasadza. Hey baby, chipo chambonyadzaita. Bebika, Tete ava, I don't know kuti chii navo. Unomboziva kuti she has got no respect for me pamba panapa. Kana usipo vanoita basa rekundishedza nezita ava. And nyaya yanhasi, Tete vatora washeni, vakatanga kusarudza hembe dzako. Ini ndangovabvunza kuti konai Tete, ko muri kusarudzireko hembe dzehanzva dzenyu chete? Vakutotanga kundidira rafu. Saka ini ndaneta. Kana vachida ngavaende kuna gogo, vanotaura zvavanoda, vanonomang'ara. I don't care. Baby, calm down. Oh, Edwin, wakutora sendi remukadzi wako Edwin une shuwa Edwin, wakuti daro nasiwo Edwin. Kutesa makuru kana kumana. Ndozvo zvinoitwa. Chinyarara tari. Tari, chinyarara nditi zvinowanikwa. Tani, you can't just barge in like that, man. Don't tell me grow up with it. Saka kutsamwa kwa Ruvheneko ndokwega kwangokosha pambana pamanje. Chii naitani? Chichikunetsa. Alright, ungochilondoudza kuti chima kusensena kadaro. Unoziva kuti weekend anditi? Edwin. Saka iwe Edwin ukundiudza kuti usina kana nebasa neni. Ndozvakuedza kunditaurira izvozvo. Ndozvauri kundiudza here Edwin iwewe. Ndiwo wakudaro manje iwewe. Ingwani zvese zvaunoda ndokuitira ingwani. Saka chanetsa chii apa? Mbuya vakati chipa wakabva kumusha. Nhasi ndope uda kupinza zvaambuya. Zvaambuya yakuzitaura nhasi. Pese apa zvatakawirana wakuzvikanganwa iwewe. Wakutoita kukanganwa zvatakawirirana Edwin. Nai Tete, noise makusensena naya hanzi chiko maitwi kasi maita problem. Iwe akutaura newe wanzwa. Handisi kana kutombotaura newe usatomboti hlo panyaya iyi. Edwin. Tarisai. Kutaura rudziko rutana maiguru wako apa.
saka inini zvandikutaura sina kana nebasa rese. If that's the case ka ini ndakubva pano ndoenda kumusha osara pano pamba yako nemukadzi wako yeyuyu. Naitete kasi pane zvimwe zviri kuitika panapa zvandisiri kuziva. Maakuda kuenda kumusha zvaita sei? Maitwei? Matadzirwei? Iwe ndatasi kutaura newe wanzwa. Handisi kutaura newe uri mumwe dewonyerera kuti zi Ruveneko. Edwin. It's okay Tani. Kana zvo zvawada zvekuenda kumusha enda. Handiti. Asi usasvika uchinowanyepera ikoko uchitaura nyaya dzekunyepa ikoko. Handiti. Isusu anobvira tanetsana newe ini namai guru wako apo. Handiti. Handina kutadzirwa. Okay Edwin. It's okay. Kuna mbuya ndikuenda ndikuvaudza zvese. Ndikuenda kumusha. Enge mbuya ndikunovaudza. Undibata senhapwa inini panapa. Iwe saka shasha yakarova pasi. Nezuro chaiye amai. Apa isusu takatozosara tangopusa takungonetsekana kuti kuchii chaizvo chikanyatsonetsa. This girl is not normal. Anda zvinhu zviri disturbing so. Saka Edwin akati kudi? Akangomuti enda. Asi kana wasvika kumusha ikokoka usazonotinyepera kuti takakudzinga. Amai, nezuro ndakapinda muno ndikaona vanhu vachiita kupopotedzana. After kaiwo tete vasvikongoti vhurira takarara kana kumbonoka. Saka vaipopotedzana nenyaya. To be honest ka, ini handinangu zvakanyanya zvandakanyatsonzwa. Asi pandakapinda ndakanzwa iwo tete vachingoti asiri izvo zvatakawirirana izvozvo. Edwin wachiona pandakada kumubvunza nyaya yacho akangoitsika-tsika. Inini I think he's now fed up with the attitude. But unozechika mazano Edwin is paying attention to me. Wow. Saka ndikunyatsoona kuti shasha ndo zvakairwadza izvi. Wapedza. Jealousy chairo. Pati munhu ungaitire godo rudo rwahanzvadzi yako shuwa. Aiwa, kana kusakwana kwacho. Tichatika tochiudziswa naiva ambuya kubva kumusha. Hamena kuti rwendo runo zvichanonzi ndakavatadzirei. Aiwa, unozoti chika zvazvanakira Edwin rwendo runaro kusaidi kwako. Saka zvokuti vachati kudii kana kudii hazvina kana basa. Ko wawatadzire, ko wakavatuke. As long wewo uri happy marriage yako, zvimwe zvese siya zvakadaro. Aiwa, my these days were good. We are so good zvekuti aiwa ndakutofunga kuita mwana. It's about time. Aiwa, at least mane privacy. Ambuyaka, muzukuru wenyu Edwin akuti kunonzi kundisamura chaiko. Munoziva ndikada kuti nditaure naye. Hatombodi kana kugara pasi. Anobva atotorana nekamukadzi kake kakobva wabuda. Handizive kuti imari here kana kuti chii kutoti adaro ambuya. Ndofunga rwendo runo akazomwandira chaiwo manje. Akatomudyisa. Paita mari kapa. Ipapo mataura ambuya. Noti munoziva Edwin achindiona soka. Anenge achindiona kunge ndiri kuita kunonzi kunhuhwa. Anobvaita kufinyama kuita kusunga fusi ndakuita kushinga kudai ambuya fesi ya Edwin. Saka uda kuita sei? Ambuyaka, ini ndatofunga kuti nditorei daishe ndodzokera naye kuHarare ikoko. Aiwa musukuru. Naiwe wakanyanyoitwei? Wakanyatsogumburwa nei chaizvo? Inga takataurana wani semhuri. Tikataurirana mararamiro atinofanira kuita pano. Ambuya. Takataurirana tikawirirana. Asi wone zvakuita Edwin nemukadzi wake. Inini hasina kana basa neni ambuya ndakungodzungaira ndichingodzengereka ndega. Tari. Nyaya yawoda kutanga ikai. Haiperi mushi. Ingari kungotichengeta vanhu pano. Zvese tiri kuchengetwa nemwana. Hapana chatiri kushaya. Uda kuti aite sei chaizvo? Saka ambuya muri kundiudza kuti muri kufara nekurarama kwandiri kuita uku. Mutonyazori right nemararamiro andiri kuita ambuya. Naiwe, ko uri kushayei? Mashoko enyu ambuyaka. Mashoko amunotaura ambuyaka. Ndakutonyatsozviona kuti muri muno ndangomira ndega kudai. Ndamira ndiri gwani kudai. Enge inini ka ndichaitawo zvandiri kufunga. Maane perfect family. Maane kamurora kenyu. Inini tara ndisisina kana nebasa rese. Ndangomira ndiri ndega wadi kudai. Ayo, kana zvakadaro rega ndifonera hanzvadzi yako. Rega ndimfonera hanzvadzi yako tibva tataura nyaya yacho ibva yapera. Ndikuti izvi kaizvi, aiwa izvi hazviite izvi. Hazviite. Ndatomira ndega. Aiwa rega ndifone. Zvinhu zvako zvakanaka izvi. Tingodaro nasi. Konzwere wasvika nyaya iyi. Ndafonera kana guku anzi zvandiuye kumusha. Aihopa anotaura nyaya iyo nepamwe. Saka takutenda teseka.
amaya rega ndiene ndiri ndega because tarona muzendo wedhirama iyoyo akatozona mazi akawanda anenge auda kutoonererwa but don't worry ndanchikudza zvezvinenge zvataurwa ndi I just hope havana unotanisha zita rangu kumusha ikoko. Don't worry. Rega ndiende ndinotisota ikoko handiti. Kusister yako yeka anozomawanza madhirama. Satomboziteseke nazvo. Papa I hope gogo havana kutohakira. Unovaziva mbuya wako iwe. Tangire papo. Unguye ndofunga nyaya yandakudaidzirai mukuiziva. Nyaya ndanziri kuiziva zvangu. Ndosaka ndandati ndiite sei ndinyatsonzwisisa kuti inyaya. Sisi vako ava vakauya panapa nezuro vachichema zvekuchema kusvima musodzi. Hanzi iwewe nemukadzi wako muri kumushungurudza kuHarare uko muri kumubata rafu. Chii chiri kumboitika? Mbuyaka, Tari anofanira kudzidzira kutaura nyaya sezvairwe. Ndosaka ndatouya pano kuti apupure ega tiripo tichinzwa. Iwe Tari, pana rokushungurudza iri kuHarare. Ausirosoro uchitaura zvaunenge uchida kutaura iwewe. Uchita zvaunenge uchida kuita mumba mangu iwewe. Takakunyararira. Edwin, kubva zvamakatanga kugara muzimba sehombe wakuita mari hausiri wakatanga kundignoere wewe. Hauchataure nini sezvataiita, hauchatombodekana. Ambuya, saka ndozvawira kuno kumuzukuru wenyu kuzotaura nyaya isina kana nebasa rese achichemera nyaya isina basa. Ukutondiseka Edwin wewe, ukundiseka kundiita benzi manje nini? Naye Edwin, pane chinosekesa here? Mbuyaka, Tari anofanira kungonzwisa kuti ndane mukadzi. Saka zvinhu zvatochinja. Saka wakutokoshesa mukadzi wako kudarika mwana wamai yako. Anomboshamsira chiko mukadzi wako yeye? Madynamics elife anenge atochinja mbuya. Handiti? Pakutoda maboundaries. Boundaries? Wakundudza boundaries yo Edwin. Udata maboundaries neni manje? Aiwa kana iwe Tari musukuru wangu. Unofanira kunzwisisa. Ambuya chive manyarara henyu kunyarara chaiko. Vakuda kuti ndichinzwisisa nhasi manje nini? Saka muri kufara nezvikuitika muupenyu hwangu. Akaita mwana ndiani? Ndini. Asiri kufara nezvikuitika muupenyu izvi ndiani? Ndini futi nini ambuya? Saka ndopane nyaya yako Tari handiti? Ndopane nyaya yako. Mbuya, muri kumunzwa muzukuru. Ndipo pane nyaya yangu ipapo. Edwin wewe wakandibvisa umandara. Tikaita mwana ari koko. Ambuya munozviziva imimi. Mukanditi ndinyarare, ndikanyarara. Asi zvinomusha wese unongofunga kuti inini ndakamitiswa mugomo nemafudza mombe. Asi isusu pano ndisinoziva chokwadi chaicho. Ne musukuru. Don't baya nepfumo pamoyo here chokwadi. Don't uraya. Uda kuti ndife. Inga takataurirana wani kuti nyaya iyi. Makati nyaya iyi ngainyararwe. Asi nini hazvisi kupera moyo mangu ambuya. Hazvisi kupera muupenyu hwangu. Mwana wangu inini makamutora mukamuendesa kuhama dzenyuko. Nenyaya yekuti makati hamudi kuti azive kuti vabereki vake ndivanani. Saka imi muri kuti ari kurarama sei kwaari? Ari kurarama sei daishe? Naiwe. Saka kubva wamutsa zvirere. Zvese zvakaitika kare kare. Waitwei? Hazina umbenge dzakarara nyaya idzi ambuya. Asi imi makanditi zvichapera mukati Edwin achachichengetawo. Ambuya, animakona. Chatakadya chamuka. Kubva ndiende kuHarare nditange kushanda. Tari ndomuchengeta. Zvese zvanoda ndomuitira. Zvatakataurirana kuti ndenge ndichiita zvese ndinoita. But kubva auye kuHarare anenge achinesa nemukadzi wangu all the time. Kana mukadzi wacho akanzwa nezvenyaya yakaita seiyoyi anotiwo kudii kana ndimi wambuya. Iwe Edwin, unomboziva kuti zvakaoma sei kugaramba mune mwe mukadzi? Iwe, izvi zvinhu zvakaitika kare kare muchiri vana vadiki izvi. 4 years is 4 years ambuya. Edwin achigara nenu. Saka uda kuti adi arambe mukadzi. Uri kuda here kugara nehanzvadzi yako iyi nyika yese iyi ichiona? Tari, uri hanzvadzi yangu iwe. Ini ndoziva ndakakutadzira zvisingaita. Asi zvatakaita izvika izvi makuna. But I thought by now utinge taitawo move on with your life. But I can see kuti zvinenge zvichiri kukubata ende zvinokunetsa.
and I also blame myself. Asisafunga kuti hazvindibatawo tare. Zvinogara zvitondidzimba mwoyo wangu nyaya iyoyi. Kuti kuva vanhu vakaziva zvinhu zvakadai so tonyarira kupi? Kana iye ida Ishe ndotomufungawo. Amenotoita sei apa? Nyaya yenyu ikai, iyi nyaya yenyu yakaoma. Yakutoda hama dzenyu. Apa pakutoda baba venyu chaipa. Nai baby, imbori nyaya yabva yaita kuti ambuya vade kutoshedza baba venyu. Kasitete pane zvimwe zvavari kutaura kuti vakatadzirwa. Unoziva kana iri nyaya yekuvarova kwandakaita ka ndogona zvangu kuvaripa kana zvinhu zvavari kuda. Don't worry, baby. It's more of a family matter, so the story has more to do with me than you and it. Kasi pane zvimwe zvakaitika zvandisiri kuziva. More to do with you, how? Ruga. Ndikapa ndodzokera kumusha apa nditi ndinonyatsonzwa more information and then ndozoya ndiri sei ndokodza nditi. But don't worry. Ndozvabva zvaita kuti uye uri wakasauka kudai so. Unoziva Tete is very manipulative. Ndosaka Pepe ndaida kuenda newe. Nekuti ndotozoti ipapa paka. Vanenge vatotaurisa zvakawanda wakatotadza kana kuisa one word. Aiwa Tete havabatsiriki. Handiri kuona kuti Pepe waifunga kuti ndakangovavenga ka. Munhu wepi kuita kunge munhu kufara kuti wakaroora. Pepe. It's okay. Okay. Funga zvakanaka. Ukachungwa uchangwara. Tekaita usaziwe, rega vasaziwe, rega tiwanise, tichere pasi vasati kwe. Nyatsofunga zvakanaka. Ukachungwa uchangwara. Tekaita usaziwe, rega vasaziwe, rega tiwanise, tichere pasi vasati kwe. Rina manyanga riputiru. Parinobuda nonyura, usatakavhara chavhura, usatakafushira. Kuchanaya chaita mhepo, zvichabuda pachena. Rina manyanga riputiwe. Parinobuda nonyura, usatakavhara chavhura, usatakafushira. Kuchanaya chaita mhepo, zvichabuda pachena. Chipini jo. Makuna. Nyaya yamataura yamauya nayo amai ndainzwa. Amai, imi makatora vana muchiti makunochengeta. Zvino nyaya iyi yamauya nayo ka. Iyi yakutoda kudare kwamambo. Indiri ndega ndingaigonini. Ungwe musadaro ungwe.
moti vana pavakaita nyaya iyi vaive pwere. Amai, imi makatora vana handiti mukati imi hamudi kuti vana vavake ukama neni, sekuti inini ndakapondesa amai vavo. Mwana wenyu imi anga ari mudzimai wangu. Saka zvino zvaita sei? Chitarisai makuna makasiya vana vachipindana navo. Zvino maona zvadaro makadi kuuya kwandiri mukati ona Mukwasha tarisa zvaakuita vana izvi. Hongu ndakakanganisa Mukwasha. Asi tasaone Edwin anga achangopedza chikoro uye zvaanga akapasa. Tari aiva ne15 years. 15 years chaitso. Mukatya underage. Nyangwe dai wangouriwe. Waida here kuti mwana aende kujeri? Waida kuti mwana wako aende kujeri chokwadi? Ini pandakazoziva nyaya yemimba iyi, vana vanga vasobvira kare kuita mutambo wavo uyu. Pandakabvunza tarisai, vakabva vataura kuti vanowirirana vese naEdwin wacho. Saka ndakabva ndaona zvisingaiti kuti ndivaendese kujeri. Ndikati nyaya yangoitwa semhuri. Amai, kana muchiti vana vaiwirirana munenge muchirevei naye amai? Maida kuti zvizoguma nepi? Zvaipa papi maakuuya nenyaya yezvino? Ukaona munhu mukuru anenge indini akuuya kwamuri, anenge apererwa kunenge kuri kutsvaga mazano. Tarisei anoti mwoyo wake unodzimba. Kubva zvakarora eti haana kana rugare. Saka akuda kuti nyaya yake iende kumatare. Imi muchibva maenda muchinotoro yenyu nyaya. Mutaura kuti inini ndakatora vana ndichiti ndinochengeta ndega. Vana vanofanirwa kuziva chokwadi. Indochenurwawo rangu zita. Nai Ungwe chokwadi mukaona ndauya handiti chati tigadzise nyaya semhuri here nai Ungwe. Zvino Ungwe chokwadi munoda kuti vana vaende kumatare here Ungwe aiwaka. Ungwe kari Ungwe isai kuti vana vasamagare nyaya kari. Ungwe kari ndauchira ndavuka paukumbireka ndaumira vanhu Ungwe vana ngavasamagare. Inini hangu handina hangu zvekutaura, asi ndachida kungoti kune hanzvadzi yangu tarisai, ndine urombo nezvakaitika. I'm very very sorry, and kana uchida unondimangarirako ndikukupa mvumo yacho kuti unokwanisa kuona ndimangarira. Ini mubvunzo wangu uri kuti ko mwana uyu ari kuhama dzenyu mbuya muda kuti aita sei? Panenge pakuda kutoitwa chekauka pamwana asati auya. Ko iwe mudzimai wako uri kufunga kuita sei naye? Hauna kuti nhau yakadai so zvanga zvafanira kuti anga achiziva? Aiwa, kana uyu mudzimai wake uyu kuti azive, kana zvinoswera zvazara nyika yese. Aiwa, kana zviite. Nangu mafungiro andichiita ndeyekuti zvinenge zviri wise kuti azive, nekuti tikaramba chivanzirana hapana kwatinge tichienda. Zvakanaka, nekuti rina manyanga hariputirwe. Nyaya idzi taisidzinzwa kare tichikukura. Zvino tarisai, it's up to you kuti utore nzira inoita kuti unzwe zvakanaka. Ndamboda kubatwa nemweyo wekuti mbuya vane mhosva. Mhosva vanayo, mhosva yekunyarara, asi ndazoona kuti vakazviitira kuedza kuda kuchengetedza mhuri kuti irambe iri pamwe chete. Saka the decision is yours.
ruka nyangundo dzainotyisa. Ndosaka mani ndipendaiti zvevindi zvatete ava ndezvei. How make sense? Zvakaoma pipisha. Unoziva handina kana simba izvezvezvo. Ndiri kuti pese pandiri kufunga nyaya yekai. Unoziva ndiri kuita kufamba ndichita kunge munhu uye ari kurota so kubva pazvandakaudzwa nyaya iyoyi. Ungambotadza. Saka vabereki vako vakati chii? Handina kana simba rekutombovaudza nyaya iyi. Handisati ndariwana simba racho. I think inini wacho ndiri kutombonida kutomboenda kucounseling. Usangatorevera ivo tete vako ivava naEdwin. Naiwe hanzi chiko chakambonyatsoitika mukukura kwavo? Pakataurika zvakawanda shamwari. Iye Edwin anoti hanzi baba vake vakabata mai vavo vaine nechikomba. Baba pakugumbuka kwakudzingira mai kuchikomba kuya kuya. Vasvika kuchikomba kwekwe hanzi vakabva vapondwa. Vapondwa kudaro mbuya ndokugumbuka kwakutanga kublema baba vacho. Kwakubva vati ndakutora vana. Vatora vana mukugarisana nevana muya hanzi imba yevadiki. Apa mbuya vaigara vachienda kuminda kunoita maricho. Vana vachisara vega. Hanzi ndopakuzongoguma vakuita se vakushinwa mba imomo. Iwe saka vana ava vanga vakura sei? Iye Edwin anoti anga aine 15 uyu Tara aine 13. Iwe saka waitova pabarika kaiwewe natete? Zvakaoma shamwari. Asi Edwin wachona anga achiti hanzi kubva paakabva kumushaka haanozombobvira akaita sexual relationship nasisi vake iva. Saka trigger yakazouya newe. Obvious. Saka pawafunge wanaka ava vainguva vana and kana Edwin vane mwana lese. Yes. And that thought alone will never leave me. Unoziva pipi mumusha mevana vaka mune zvinhu zvakakurisisa zvekuti ini ndaita mutete. And iya isi nyaya yekuti unongounzirwa wakavarairwa ka and expected to live with. Apa unoziva inini the Edwin that I thought I married is not the same Edwin wandakuona iko zvino. Saka inini hangu no, it's over. Zvakaoma. Edwin msukuru. Ndauya naTaro. Ane mashoko arikuda kutaura newe. Edwin hanzvadzi yangu. Zvakaitika. Asi ndakazonyatsogara pasi. Ndikaona kuti tese takatadza. Yes, I want to blame you, but kutaura chokwadi zviri kundirwadza kuti ndiri kuti waenda kujeri nekukanganisa kwatakaita tese. Takawirirana semhuri nambuya. Ende kutaura chokwadi Edwin, ndaifunga kuti ticharamba tiri zvataivi kubva tiri vana vadiki. Edwin, handina imwe shamwari. Iwewe ndiwe waive shamwari yangu. Saka pandakaona kuti waroora, ndakaona upenyu hwedu hwashanduka, ende zvakandirembera kuzvigamuchira.
asi ndouya kuti ndikusunungura hanzvadzi yangu, neniwo ndizvisunungurewo futi. Cool. Ko mwana wangu Idaisha. Naye muzukuru uyo akanaka kwaari ikoko, ngatingomusiyai akagara ikoko timbopedza nenyaya iyi yatinayo. Uona chimbuya, izvi zvamunoita zvazviite izvi inangu zvemasecrets andichada. Mukadzi wangu akaenda ende mwana wangu anokura achingodzwa makohwa. Itewo ndizive mwana wangu, hapana chandichatya. Toda kuti mwana wangu akurewo ndichimuziva. Kana pachichekwa ukama, tochekedu ukama. Asi sezvambotaurwa naTari, tiri vana takakanganisa. But from now onwards, I want to live a normal life. Tari hanzvadzi yangu. And that's it.